freshest tunes on the Zim Dance all overdrive. Star FM. Pull up the tune, pull up the rhythm one more time. So just a few weeks ago, in a silent killer. Takataka kuchinja na mashoko nikamudza ndo kuphwanya pa mic yono nyepa yo. Silent killer kati Mbale house kuzi areke. Kana na wingi ndo areke tsavari kuterera. Umununju kwa sakata akutochimanya izvozvo 1 on 1. Tsoro wana 8 bars ka silent killer. Dem say, okay. Tanda ini mndara. Yanda uyanajo intukwa. Ngava funike vese vasinga udzike kana wakatemba kuti baba vako inganga vanonzi ejike mira one uchipunzika mutumwa anopuwa yake mbonji yekutumika kusera vatine roke vanyimwa mununtukwa Temse udondipinde wati mdzarongi inganga ayo wapinda personal nchada. Yeah man, Star FM sounding good all the time. One more freestyle. Rufu. Temse, a silence. Kufaka na kufenda. What I'm saying, kuf. Let go. Now one of them ho. Itai angelo fo. Munu wasenda ti mo fire mo. Handicha one yikwe pa many more plus footy. Dinema verse 44 saka. Competition takuda iri nani. Dili bad like Charlie from Chilani. Hanukwasa kundimisa ndiyani Bangam unezigidjenre ami Ndavawona vachiro vajami Kwende iya yakwa modesta mbami Go and tell your Wova waya futi with you Saka SFU. Tim say Mawani, Star FM sounding good all the time, man. We're talking about 3 September 2022 at the Harare City Sports Center. It's a tradition that has always been done each and every year. It's a must that every last Saturday of the show, there's always a cup clash. And the people are always ready and eager to find out who will be walking away with the big cup. And Chippers Promotions is here to deliver, to make sure that, yes, Munaguda, Munapio. Other artists come through on the microphone. Empress, where are Papa? Empress, I don't mind Mangoma. Oh, Empress, I also mind Mangoma. I have it. Banami. Nduzi abanda diba zita. Jekaru mama zita. Shout out to Metro. Shout out to Jeezy. Yeah, man, shout out to everybody. DJ Cable's also in studio. So right now in studio, I'm joined by White Man, Shakes, as well as Buayaka, Libho, Chimbwampengo, and Rexton. Chimbwampengo, Urago, Master. But right now, my youth, Zita and Libho. Okay, Libho, I'm gonna pull up the rhythm one more time so that we go for freestyle with you. But I'm going to watch you say silent killer nas. Yo, Libho, don't do what is it, step home. It's at home. So kapati kapushi katsati kawarira wondifunza chicha kufarira asi munhu wese makombonga kuombera unoita showera kana kadongorera mapati ari famous anotyisa kana ngomariri magetsi vanodhipisa rebata vabata musabata pamwe panopisa kana pashata pasati mapombisa kutiza ingwani ndakabva kuGermany ndovatungamira kunge shepherd iri sickly dangerous Germany shepherd sade kundiitira kafast carry forward ndosara ndiri mberi kunge Salah Muhammad itobie obvious rini award andiona nekasmati vakuti kawadi kunge makabesh ini handisi musaladi babhara sitimona donyorai makanasi ausati vandiziva vanozaruchiva ndovanyudza unopedzera maridhimu ka tichiripo tina mukoma jimi ka munomu. Yep, I told you, man, we're talking about 3 September, and these are not the only artists in the studio right now. Let me wheel up the rhythm one more time. Yo, DJ Mbale wagwan. Mr. No. Sekuru Ramakoboi. Yeah, man. Ndamuka mangwanani ndamuka monasi vandapinda toilet ndapinda toyas pazopinda imwe phone call vanditi uri kupiko ndangoti mebhorengiri mepasi paita imwe situation paita situations vachiti vada madrinks vada dopas hanzi svika kuno kuma time svika kumatsvatsva svika manheru svika dipas ndangoti ndiri padheni ndiri areas ndopfuura nekusani ndeu nekusanas kana zvinhu zvangu zvapatop
pasina lep patop pasina lepas ndazosvika pomanheru ndasvika jipas nana levo zina jipe levo najipas nemamwe wamasoja mamwe maganas tichipusha basa forward basa folas pazoita vechimeru vechirukas vanoita kakufinhura vechivinas vakatsva kuti tinana mukoma tine maeuta nhasi tine mabikas kana soro kuchikicha chingoma chikicha kumhanyisa madinga pano vanobuda dikita inini ndovamhanyisa kusvika bhikita ndiri parwendo ndinoda kuenda ejipita achizi ndoribata ndaribata ndoramba ndakaribata ndisiye ndoribata ndonanharo ndikaribata iwe mbale vaudze kuti zvinopatochata zvimangoma zvandobata ndinovabatudzira motomberina motonopisa kupfuura mgeyena kumazuva ano vari kuita zvenhendenda varega ipinde ndivhare panevenda zuro mauro ndakaona vanhu paHmetro vakakomba newspaper vachiti mune chimbwa mupengo mumadzinzwere nhau dzichiverengwa naosika pambuka kumusha wembare kune ngoma radhuka manyukilia dzidzidzera rebhazuka dzine ukasha unge maiva azuka ngoma dzapinda pese nemumunonge wema dzachamidzanwa semarastari kubhema inapita pivasvipa ndivo vashoma dzaungira kusvika kopakabhana zvaimbonzi geto rinoputika suwejibhatina si uno geto ndoraputika mangoma sancho najizi ndivo vari kuchikoma zvashamisa kana magaompengo state bvunza luta Chris anokuudza Wexton asi isi pane bhegiti inobatika handisikizi kwandiri magoma maruva ndiri zingizi ndinobata zvava zvebig league vane majaja bites ndine katugi vachimwa henesi vanokumbira kasipi mazovano ndiri kudhura handisi chipi vakati Wexton yes can Mr. job well done tusumokoto ndifarira Brazilian ndichingobuda what's the liberty creativity durability well Just have fun this session. It's a full house tonight. It's a full house. Let go. One to them and one to them. No one sell muget on the rig pizza. Face sign up shata sendiri kuchisa. But never on don't baba to miss house kanzi waka. Neka kufura Mona Lisa. Chete. Jamastam come and I'm tete. Manom disavane and the tete. One vakati dombo nemusombo unovanzwira urombo vata vanhu ngunzu vachitema nematombo neveke havachapfeke majombo havazive kuti vari kuzicherera zigombo mwari tiri kukumbirawo njere nyika yaparara nezvirwere hatichazipa mudya ndigere mageto yuti ndinoda munditerere saka ipira mihombe yatopasa kunza tonhu tutu kukeza kuapsa hatisenze pasasina basa rekudhiskasa masasi takabukane mnike mtoti harasa hati refu resnuka zvimanyaya zvenya zvina basa pati china masa hanzi akabatwa achi zvine basa rekuti Mugabe akafa nemaausa nyaya idzodzo hazikutengeseka pausa wakasadza kupi kuti unokonzera asma woti wakazviona paplasma hatingatadze kukusaiza nyangwe uri euta asina sota Without stopping. waita mani mukuru wemasaunzi pachiita saka masta sunga ichitanda tiri marasta anobhema chamba chamanda chirechozve chinondida Hold on. We don't promote no weed, man. But anyway. Yeah, man. Just give Silent Killer the headphones, baby. So right now, on the microphone, I need Pumacol. I also need Jam Master to come through on the microphone. Where is he? I'm calling my Jimmy. You're one of the most respected dancehall artists of our time. And when it comes to freestyles, that a lot of people got so much respect for you because I said, vemulunjukwa kana vauya unenge wakuroverwa pamuchinjikwa wakuita unge unotozonzona nobubujukwa waiziya ma 3 September. A lot of people like to know the Silent Killer this time achayakarova because last time makaya makarova yenyuka ye professionally. I think when Ashinja was a professional boxer. Yeah. Them should know, sir. Takatrainer, baba. Atingusiri my entertainer, cheat. Yeah, man. But 3 September, what do you have planned for us? This time, ndakataura nendaurira gure. Sadaro. Saka ndinoti wachingomire mungona ma surprise. But ndiye kujojo. Ndarati yatasa nakore nyiro masvibira arakaita teta kutyaka. Zviriko ndezverege. Heavy. So this is what we got to do. Tinongoti tingopa vanhu nzwisa of what to expect mswa
musi wa 3 September. musi wa 3 Ehe. So ndichadonedza ndonga Pumacol makuiza style yacho. But before tatanga kudonedza duma instrumental Pumacol, what do you have planned for vanhu? Tozati ku Glenview kombiri yangu saranza avakomana vave BP avasibo. Pane zvimwe zvakataurika but haisiriyo nguva yacho kuti tisitaure zveku mhanya kwamaita munharaunda ma1. Believe you me angari ma1 kwaweras. But right now what can people expect musi wa 3 September? aiwa sikutaura kwaitwa zvikango tikanyanywanza nyaya tingita kunonzi kureurura gure handiti maiziya. Saka chatiri ngoda ndechekuti mageto isu anofanira kungouya in numbers maiziya, because Zim Dancehall tanta nenguva sinosangana mugomba dzidzanza to 2 to 3 years. Should be 4 years. Saka ngatiuye tizvitangidze ndokwasiri kutangira maiziya. And remember dancehall inofanira kungo different wase dancehall. Saka muri kuona vakomana vedancehall varipo padance floor. Sekuru waMago Boys. Yeve. Mr. Rodney. Yes, I am. Sometimes nigga namkoma Rodney. Vanorwa zere mkoma Rodney. Ja master. Rodney was here. Yevi 3 September baba. Yeah, 3 September chine chakabaka tench to attack. Zvekuti tikuda kuti vanhu vaone imwe picture. Nema lecture tivaonesa kuti tiswanadi teacher. Hanzi masasa ari kuwanda Zim Dancehall yazodi. Sasa toda kuti todongotirakidze vafana vaya vanoimba beat emagu. Cha gu. Cha kuti imimi munoimba mabit anofamba 20 km per hour kuti zvinakidze. Sitorova 200 km per hour. Yes, I am. So let's do it. Icho. I'm got 3 artists in the studio right now. Mars on the beat. One to them and one to them. Jamasta, sell. Undo yema Samaria name a Jude. Undo yema Samaria name a Jude. Undo yema Samaria name Juda. My man Boda, my man order so. Undo yema Tanga. Muno tamba fight muchicheka na futina mapanga. Undo H2 munema tovaku muchito moresa na kuti how are you? Undo H3 apana nengea wina simunu wesa nenga free. Undo H4 nobody can say no. Ndininda kaiwona undo yoyo. Undo yema Samaria name Juda. Undo yema Samaria name Juda. Undo yema Samaria name Juda. Sala my man Boda, my man order. Sing again. Takasangana mutaundi. Ipapo ndairo around. Didn't know where to be found. Yovakauya bezika sina dawa. Hundo ya chibwido pamochete na mujiba. Kutanga kwayo atimbofeta katipa. Chandino ziva ndaitobva kukaripa. Mumwe achi chemero kukwapayizwa. Saka ndakasvika ndichibva mtinda. Akabva angozvimba ndakamsiya achibhita. Kubva ndamuratidza kuti ndiri leader. Munauze ndewe chimbomira zvekuskidha. Ndasvika ndimutsika kumeso neadhidha. Ndofla kick inorohwa nemazida. Amsika kunge mbida akatiza sekavhidha. Pinze pama1 tokusiya pama iwawo. Vakabata vaita mhemberero. Vari kumusoro vachifunga zvicharamba zvakadero. Vachiti vakandiona vachideedzera kuti heromero. Heromero noti anditenge doro. Asi takakunda nemunyengetero. Vaitotisaiza kuti yisa pachikero. Itotetereta kuti sisi tiri zero. Alright, misise le magrupi vanoti misa zviri chipi dag. Bona leader mumwe ndeupi cheers. Rasta torova sipi dag. Handi kwateve chati chekarurimi vanowanza lipi dag. Chakuti chipi anytime we day. Hanzi zipi dag. Nichemukatonoda snap thank you lens far away ndova leader negepi dag. Kwadava pasi panotarisa mepu ndova varira mamero nebingo nekepi dag. Ndapinda jeu nekubata ngoma repi yandinyure zvekumhanya sechishipi dag. Ndiri iro zvanzi ripi wayase. Yo Master. Zikomo. Icho. Tishike ondo kuti zikomo. Andina butaka hapana siso. Damutumwa na mwari neti.com. So amen. Profita singa peke kemen. Naburuka basi ndiri kubva kuchemen. Pakubatsira vanhu ndiri chikapten. Sin topa idombo. Kuti murume wanyu aite mrombo. Andingizo muda utaite fombo. Nekuti akakusiya kuneka chikubu. Let's go silent kid. Let's say Akuf curfew. Ndichiti. Arufu.
kutsumu munoreva kuti pane achakwanisa kudzosera dhanzi paraimbova pairohoreki kubvadzana kila silent makuru wani chipapapapa pachaizvova tiri pakuchema mambo afa vamwe vari kutsoma nhakasara ndiyoyovo zvigova vamwe vakutakatora mbatya vachibvisari pavana ndongotarisa kuti vana inhova saka nyembe dzake ndianiwa maizopa muchakabva pana munhu waaimbopa saka makumirira kuti azofa aisvika kwese kwamunoda kuune vachiri vakakwidibira mbiya iya zvegoreriya mese maiziya ingatoziziva kuti maigara makamuteera riva saka 21 gun saluti anomaka ienemy We not stopping. Pumacol already. We not stopping, man. Freestyles for free. Mbale. Yeah, man. I am Israel no 200 meters per hour. No 200. Murda 200 meters per hour, Yeah. Okay, I hear you. So this is what we're gonna do. I think the my instrumental echimanje manje rekete kudzokera mashure tungoda iso. Mapesa. This also is just that. Big up Silent Killer, big up Jam Master. Yeah, man. The cheapest promotion, JT. Sekuruva Mako Cables. Buayaka and the whole crew. Yeah, Sekuruva Mako akakanonzi hoyo. Watch it now. Alright, Zita kunda isaka. Hoyo. Doba ya 55 kungechoka. Hoyo. Uchita kona kuti ndino spaka. Hoyo. Ndise ipangorila speaker. Hoyo. Kumba shikane kupolisha. Hoyo. Kuda munzira nga kuboloncha. Hoyo. Ipapo picture chingo capture. Hoyo. Panesha tinoziva texture. Hoyo. Zakatakatakaenda. Master Pandisation, nigga bless it in education. Yeah, son, yeah, no, one to them in Nika. The end of America. Sexual was here, so Darica. Pandino Sika America. My baby is a paparika. One day, Master Pandisation. Yeah, again, Sala, one don't you have better put, you have better muti when the put us a put. See a mut, and gun can shoot you, open a put. Utore maputi pandosika unaona maoko achiuchika sibekire mari ndakaturika ukuzimotara ndakasendeka panduru ayo kufu nawana temu andisi wekufananidzira kana ukandiona ndichifamba munzira iwe ndenge ndichitsvaga wekukanganisira chenjera hondo ikatanga ndokubata kuti ndakunofambisa makomo ndisu tinorova vanhu nemuromo hokoyo kana tikapinda nemonemo totanga hondo inopfuura yechimoyo yemashoko kutema idemo isu tinofambisa makomo ndisu tinorova vanhu nemuromo kunyarara ndiko kuti ugare uri sefu kana omo panhau dziri andisi kingi webhoshi eye muzuda toshi ndobva ndati pafreestyle ndinenge ndichipinda aya anonzi magamu freestyle ndinenge ndichipinda pulpulse tikati kufu ndidhimu richibatwa ngunzu sagonzo vanofira mafufu ende kana tatosvika panzvimbo vanoziva kuti isusu tine chipo iwe hatina chido saka ndotanga tungovahimbira chimbo ndobva ndavaratidza kuti ndakabata iyo tsvimbo saka gari maziva ndiri ngwereye panzvimbo saka chipazi vodza kuti tanga tichipfeka maslipazi madinga achida kuti siya pachinyazi bati vachiziva kuti yedu sichazi yedu iri riyasi ndobva ndati ndichipinda ndina sekuruva mako unatsoudza kuti chimbomira Hoyo. Nekuti nini handisi mfana wako Roland. Okay, Sekuruva Mako. Adem dara ma freestyle. Ito simbita mnofara bata msina maglovos munokwara netetenas simbita mnofara bata msina maglovos munofanas kanta karas iwene wemi mamunzwe chimbomira imani iwene wemi mamunzwe manje nasinda kujuma ndikuita basa rekudongorera vasikana vachi mozozvita mawereda pako ani nani Ipudule Master Pandisation, nigga bless it in education. Padison, Ipudule, Manga eku Nigeria Igugule, Ipudule, Alburandunga Wandu Kauride, Ipudule, Manga eku Nigeria Igugule. 2 rhythms to go. Ipudule, Okay. Alburandunga
Alburandu sal sinage sal akangobata bakatwa ianopati akata andimdene wangwini ndopata nyangwe wakangwara ipapo unopata ibudule ganga yako Nigeria ibudule alburandunge wangu proud siyanu webadza tractor geju ndokutosiyana kwata kwemalefu musazode kuzokombeya jaja na tefu kingi muringi mustingi mujojo manzanzi amalone zvigubhu zvekwalefu zvinhu zvekuti zvakasiyana mumwe yacho miyedzo munhu wekure newepedyo brekazi ini nechimojo polisi watiko mufana wedu go to the maximum musazorevhure chiko masaskam kune makombwe platinum avanti waive murangariro wavo mbiro dzeparara kubata ngiro dzipapiro ndiyo nzvimbo yekuti wewe nerufu ndati mosangana kana mhandikanganwa saka vanhu vese vanoimba vachidai so kudai so muri patire kusaiko iskirire kwamaiko munofanirwa kutotipa taito we still look the streets we don't take snitch tichiri kuitisa vanhu profiti kurongedza mboko mukofini tichiri fitipa handicharare mugota namukoma agiripa kana kuri kutemba kuti ngozi majengirozi aizofeya iripa mukatenda kuva haipa uchivapfekedza madhaipa ukavaona vari paapo vachitaipa vanenge vachitozviti vakaipa noka ipi nyangwe chiwa chinzi vaipa ngirozi inosvika chiilaita vachavoifaita nyangwe vakasada kulaika Let's read him. Let's go. Let's read him. Yeah. Wonder ready. Where Taimanya yo nemzigana Taimanya tangatane gore tisimanya ameno kutine yakundikanya akunyepere tauno manya natanya ini takandiwatsa ntakanyanya ndakazviona ngasina hai panduru chine vazivari vasi panduru vamwe vari kuviwana pankuru apa ndiye chocho vichankuru so aikona ko vari kuti vanondona ngoma dzake dziripiko achona akamboita sei munhu wachona. I was born in Africa and I'm proud of Africa. Kusalwa mnyamo inotambika asimaridai yachibatika. Alright, I was born sandi nikombi bari everyday pa best mu jama Bruno ndi wanandaka renka kushipa ngoma kuita fanka ATM ichi chingoma ndocha ndenge ndaka benka zvandiri munhu mutema vatry ya kunditsvagira muchena vazowana kundisinka atidone zvekumhanya tisu vanhu vakatumwa naMwari kuti nyika tigokonka tenemu konkadiwe udana konkadiwe usandishokonya sandini snuka konkadiwe udana konkadiwe pazvimogondoda zvine big bompa inini ndiri king kungebuka ndiri king kungebuka boys kutambira muchadenga yavine payangu yendenge ndakatemba kuti wangu ndakazviona kuti zvitori nani nditambe ndega zvangu ndakamuona achirova imbwa yangu nepemba rangu ndenge ndakapirwa last year muna December wangu haya ndakashaya kuti chii chakatemba icha utiregedza kurova mangemba wangu akarumwa nenja kubva afunga kuti pamwe arumwa nembwa yangu wangu wakadya iri hono asi hapana pochauya uchidhedha yangu zvagare zvakaendwa saka chimero chakadaro chinotendwa somisei wenge usipo imbwa yangu payaipendwa from Netherlands payaisendwa yakatora medhari kwete mukombe wenyu uya wedhaga ya saka iwe wanzwa yangu aibude musaga inogara iri mubhaga maga mukaso laga imbwa yangu inokutsoma kana waba pipitipitapa yangu wazvakwana you know what, Silent Killer? Vanhu vazhinji vanouya vachirwa ma-freestyles vanenge vachitaura zvakawanda. So I was like, you know what, I know Silent Killer, I know Jimmy zvekudaro, so I'm gonna let him flow. And I love the fact that this is why I had to say pantoda jama stana Pumacol, because no one vanenge vachitofambirana nemalevels acho iwayaya nekuti mawanaya. So people muruzvinzwira 3 September CUPCLASH ma1 murungoneri kuitika kune vamwe vasimo muno the likes of Bazooka and Ndunge Youth and a Nice Killer, as well as some of the big artists and Mkoma Kina vakawandisa na Colors anenge ari ma1. So make sure 3 September mulwese nenge iri takaenda waizia. Any last words Pumacol, anything that you like to tell people, as well as zvinyowani zvobva zvangobudawo pamberi papa?
chatinonyanyira kutaura ndechekuti ngatisangane CUPCLASH musangano wemageto youth maiziya ukashayika ukausi geto youth saka kana uri geto youth rekumarondera murehwa chibed bridge maiziya musangano ndiwowo kana wekuchechi chaiyo chaiyo vanosvika nguva yekukwira mabhazi vachinosangana musangano 1 ichi ndechedu and also Jamaster chandongokumbirawo kune mageto youth kuti discipline inongodiwa kuti vanhu vasaite violence futi kozi zvakakosha izvozvo nekusaitawo zvisiri pamutemo saka tongo vanhu vekuti tizoyeukawo mangwana zvakanaka takaenda vimana galis vakutora lalo tataura kuti kune makoso mangani your last words 3 September silent killer inongoti mutsome uya muzvionere mutsome baba zvitsomana because pale makundano man but makundano ari muwirirano man muri murudo kwete muchitsuro muchikudo man but muri mukuita sei mungoonesana man rege dzichita sei chiti rege musairegi man tell a friend to tell a friend if you miss you diss man. Okay, and Jack Radix, you are also part of the organizing team, Cheapest Promotions. Your words to the masses, to the massive and crew who are tuned in right now. Big up Mbale, big up Zimbabwe, big up all the dance of fans or kuterera. And with the 3 September, ndomsangano wedu wegore City Sports Center. Inonzi Harare CUPCLASH. So I'm just urging kuti munhu wese ngaauye mutambo nokuti mutengo wacho wakaita se wakachipa and no to violence kukanda kwemakeni ndokwati kuramba kusina kuti chinhu chedu chiendere chi kusikaramba chikana makeni tikupa vamwe mbiri vari kuti chinhu chiya chakadhakwa uona saka isi kuti munhu kana uya kana usingade artist ari kupefoma kana ukambenoita weti aurambisa heavy so chinhu chedu chikutanga nenguva chinhu chikutanga 3 p.m. tenda totanga ende hatisi kugumira ipapo tine imwe inonzi marondera CUPCLASH Buayaka stadium tinenge tiri marondera futi tikabva muharare tikupinda marondera so artist wese wauri kuda anenge ariko so 5 mari chete saka uona zvakachipa Mbale kaso Mbale unenge uriko hausi kutaura unenge uriko tagara tenzi vanoziva mudara vanoziva this time day tiripo fully loaded mudara zvekutodaro waiziva ndini chaintroduce silent killer this time aiwa ndini tozoona ikoko but you know what gentlemen, thank you so much for coming through to the studio and mainzwa na silent killer nzi mtsome anenge ari ma1 so remember to come through 3rd of September City Sports Center. It's going to be lit to the fullest and magara mataura this time usa cage na ona zvatukuita this time zvinenge zviri much different because tichaisa security mukati mevanhu on top of that stage yedu titendedza nefans isu hatida kuti unoziva kuti pane munhu anotongobvomba kwake achiti silent killer asi kupana kuimba anenge kune maartist anotanga kutuma vanhu vavo kuti ukaona nhingi because pane mumwe munhu anotemwa pasina reason isi kungoti nhasi ndikutema silent killer saka nhubu idzodzo kwani tikuda kudziti chero dzikatema chinhu chaanenge atema nacho habhana kwachinosvika asi tichamunyurura bozi tikudyara mamonya mukati ndizvozvo mafanzi afanira kungoti iyeye kuti chiendai ukaona vakuwevha vakukuti bhaibhai vakuti chiendai nguva iningete se usaite nharo kana vanzi ndabho vanhu vabho vanogudi vanongabhadhara mari dzavo man. You know what, gentlemen, thank you so much. Ndofunga vanhu vari kuzvinzwira 3 September ma1 5 mari kupinda but munhu vanofanira kuya early akona Mbale chinonetsa nje kuti timageto idzi kombi inotanga kubatika kana kumapasti 4 kana 5 uona asi munhu anotanga kutema stage kuma2 dhanzi ropera akurara futi muCity Sports uona ndio disadvantage ukatema zvinhu dhanzi rinopera unoenda kupi hapana saka inyaya ngoti ngatingoshandise njere
kuti chinhu ngazvingopere kusvika makuseni ona munhu oenda kumba kwake. Yeah. Heavy. Star FM sound good all the time. Mageto is mazvinzwa kaunhu kayanga kachipera. In fact ada kutoti ukaona ari paside bako achikanda tanga udhila nayewo because anenge achitoovharisirewo dance. Yeah. Because 5 mari inorwadza mudare studio kuma streets katozada kuitsvaga kunorema baba. Unoziva ndaka I can give example ndikaenda kurace course Mbale. Kwaitwa yekuskita maburnouts yanga chiri nguva yecovid yekefyu apolisi akangouya holiten atobata mike polisi vayangoti takuvharisa chi pakangoanaunzwa kuti zvinhu zvaita se apolisi ino vanhu vakangobuda achinyararira tinotadza zviita sei kusiti ngoma kuti dhanzi ngarisvike kwana 5 vanhu vangoenda kumba pasina kana chinhu chambotemwa. Mageto youths will always be Mageto but this time takabuka mazimbo edu nemamonye edu anodhila nevanhu personally. Tisambodhila nawo kusvika patinoedza vanokanda asi munhu anozvionera hake salengila chimba chinakirwa naye atinei naye because munhu abhadhira mari yake ari uya anonakidzwa sati vangoti munhu ngave nonakidzwa siyana nezvekutora bhodhoro kuti ukatema salengila uchakabva ziso wawanei ndodzosera. Heavy. You know what, because of the time I guess I will have to cut you short, but Silent Killer mboya pana parini mdara because vanaruda Silent Killer tiri kumuda timbonyaso wirirana naye timbonyaso nzwanana naye. When can we have you on this show in the few weeks to come? Kana next week ready. Next week tina Sniper, so we can say the week after Sniper. Heavy. Yeah man, zviriko Muguzunzira mega. So Silent Killer says he's gonna be coming through on the show in 2 weeks, but remember 3 September Harare City Sports Center is the place to be. $5 pakupinda. CUPCLASH msangano wema Ghetto Youths. Let's all make a date and make sure that we come in our numbers as we support our dancehall artists. Star FM sounding good all the time. Same dancehall overdrive. But right back after this.